praise God, praise God, praise God. Give you all the glory. Glory to God. Worship you, O Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. Glory to God. Maria Kanaka, praise God. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all, we give you all. We give you all the worship you. Glory to God. Maria Kanaka, praise God. Need to be praised. We give you all the glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Come on, say it again. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. Glory to God. With you, my Lord, you are worthy to be praised. Oh, we give you all the glory. We worship you, my Lord. Glory to God. Maria Ganak. Praise God. Glory, glory, glory. Give you glory to God. Praise God. Glory, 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 glory. Glory to God, glory to God. Let us share our broadcasts. Tina nguva. Glory to God, glory to God. I greet you all in the name of Jesus Christ. Praise God, praise God, praise God, praise God. Atina nguva yakanyanya today with something powerful. Chadati titaure panguva ino. Tinotenda nivari kuti joina right now. Chingesa comment yenyu. Tikone. I greet you all in the name of Jesus. Yes, brother Mukumba. Brighton, zviri kufamba here apo, zviri kufamba here. Yes, Mike Mutomera, zviri sei baba Mutomera, zviri kufamba here. And I hope maswera zvakanaka.
Mwari ngakuitire zvakanaka. Glory to God, glory to God. So today handina time yakanyanya, but tautaura something chiri very powerful and chinotibatsira in this life yatiri kurarama. Is going to help us a lot. And the last time I did a teaching on understanding marriage, I think it was also powerful, and ndinotenda your response to that teaching. Vasina kuiona munoitsvaga ipapa Facebook iripo. And this one is going also to be very powerful. Mwari ngavatiitire zvakanaka, and ndinoti hamuna kurasika. This is a good opportunity yamaita kuwanika muri pano pa platform. Hamuna kurasika. There's a lot of things zvingakutorai, but tinotenda Mwari kuti vakanaka vakuita kuti muve muri pano. And I pray that your life will never be same again. And I pray in the name of Jesus Christ, could may God supply your needs according to the riches. And I pray, could Maria open your eyes of understanding. Let your eyes of understanding be flooded with the light in the name of Jesus, so that you may know the hope of his calling in the name of Jesus Christ. So tinotenda Mwari, and go, and you are going to be blessed. Your life will never be same again after listening this sermon. Glory to God. Today takuti vane mabhaibheri enyu chitoresai paside zvatataura kuti hatina nguva. Toti titaure nenyaya iri very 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 important today. I think tikawana mabhaibheri edu, toti tivhure mabhaibheri edu from Genesis, ndopachabva nyaya yedu, ndopachabva uye yedu ipapapo. Genesis 11 verse 6. Genesis 11 verse 6. I think kana tine mabhaibheri edu ngatitoendapo right now pana Genesis 11 verse 6. Glory to God. Mwari vakanaka, Mwari vakanaka, Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Praise God. Glory to God, glory to God. And let me use this version. Mwari vakanaka. Natini mabhaibheri edu ngatimatore tivhure pana Genesis 11. Glory to God. Yatoiswa pano yatoiswa pano. Ngandite pin so that inobatsira susu tese. Ndichatanga kuverenga this version, English version. Ngatingodhila neshona, I think yakanaka. Alright. Okay, rangu rine Bible, I think rine zvanonyatsa kuda. Ntozo uya ipapo. Genesis 11. Glory to God. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Genesis 11 verse 6. Genesis 11 verse 6. Ndopane nyaya yedu yanhasi. The word is going to be very powerful. It's going to be very very powerful. Your life will never be same again. And okay, so nchaverenga pa inyaya yakatrebei. Banchango verenga Genesis 11 verse 6. Kana tichida tinoverenga yese kubva ku 1 until ku 9. Ingori nyaya 1. So, and the Lord said, behold, one lamb. And God said, behold, the people is one, and they have all one language. This they begin to do, and now nothing will be restrained from them, which they have imagined to do. And the Lord said, behold, the people is one. They all have one language, and nothing shall restrain them to do whatever they want to do. So this is very powerful. Today in Rotterdam Soro pe unity kubatana
kuti pane simba mukubatana mune simba mukubatana. So ndatora this part kuti ti understand zvanganga zvichiitika panguva yacho iyoyi. So mune simba mukubatana. There's a power in unity. There is a power in unity. There is a power in unity. So neshona hanzi Jehovah akati kana vanhu ava vava somunhu mumwe vachitaura rurimi rumwe chete vakatanga kuita izvi, zvino hapana chinhu chavanoronga kuti vachiite chinovaomera. This is God manje ari kutaura. Ndimwari vari kutaura this. Vari ku-understand unity. I think to cut ngandikupe the background yenyaya so that ngandikupe the conservation kuti iri pakuti chimwe. Zvinonzi kuna Genesis 11 kuti chibva tichidzika inotaura kuti vanhu vakanga vawanda anditika hanzi vakauya nemusoro vakauya vakaenda kune iyo nzvimbo yanga vari iyo right now. Vakasvika pakuti varida kuvaka a tower, a Babel tower. Andika kuti vaende kundoona kuri kugarani, vaende kundoona panogara mwa something like that, vaende vavake Babylon inoenda kupi kumusoro kudenga. So hanzi vakaunganidzana, hanzi vanhu so apa mwari watoti vanhu ava vanga vari vamwe vanhu ava and vari kutaura the same language. And right now zvese zvavato imagine yavo yanga zvakaoneka kuti vanhu ava kusina chinhu chinovadzoreredza chinovaita kuti vasaita zvinhu zvavaronga. Bozi Mwari ndimwari anoona moyo. Mwari ndimwari anoona moyo. Mwari avaona sometimes zvinhu zvatinotaura pamwe pacho zvinenge zvisirimo moyo medu. So Mwari vanoona moyo. So Mwari akaona moyo yevanhu ava vese vakaona ava vanhu ava vato agree in this thing. So hakusisina chimwe chinhu chichavadzoreredza kuti vaite zvavanoda kuita sei kuita. Vanhu ava vanhu vari in unity. Pari kuti one kuti all people vakava one. Arikutaura kuti vanhu ava vanhu vari in the unity and vari in the unity vari kutaura the same language. Varikutaura the same language. Varikutaura the same language. So hakusisina chinhu chinovaita kuti vataisa sei vasaita zvavaroda kuita. So Mwari vakati no ngatipatsanura ngativapatsanure vanhu ava. So kupatsanura vanhu vatoita sei ngatise language, ngatiise confusion nemalanguage kuti mavari ngamutange kubuda languages akawanda wanda. Asi mavari ngatiise languages akawanda so that umwe munhu so that panita confusion kuti uya vachida kuvaka vachakwanisa kuvaka bhoza vanenge vasingachanzwisisani. So language, theme language ndekuti communication inenge iri easy kana zvinhu zvenyu zvese zvinobudirira kana muchitaura zvinhu zvimwe chete. Asi Mwari akaronga kuti no ngatiise confusion in their language so that understandani ivo pachavo, then hakuna chinoita se chinobudirira. So zvinhu zvaizobudirira kuda yanga iri the will of God, but zvinhu izvi Bible tower vanga vachizviitira ivo pachavo, vanga vasingaitire Mwari. That's why Mwari akaita kuti chinhu ichi chisaita se chichabudira, because vanhu ava vanga vachizviitira zvavo, vanga vasingaitiri Mwari. Asi the point ndoda kuti ndibate nhasi I'm going to repeat it to read so that you understand. Jehovah akati kana vanhu ava vava somunhu mumwe. Jehovah akati kana ava vanhu vava semunhu mumwe. Jehovah akati kana vanhu ava vava semunhu one. This is a very powerful statement. Kuti zvinoitika sei kuti vanhu 100 kana kuti vanhu vari more than 1000 vaite sekuti vava vanhu 1. Zvinoitika sei? Kana vanhu 2 chaivo vakagara pamwe chete havasi kukwanisa kuti vave one mind. What about 1000
wokwanisa kuva one mind. There is a power in unity. Tika understand that this in our marriages, chinja, in our families, chinja, in our churches, chinja. Tika kwanisa ku master this dimension, unity, there is a power in unity. Kuti kana taronga chimwe chinu, chikaoneka, kana taronga tachi aimagina chinu ichocho chinoitika. Chinoitika. Sezvaicho, kana tikaronga chinu, kana tikaronga toda kuvaka imba, tiri pamwe chete chinhu icho chinobudirira. Tikaronga kuti toda kubatsira vanhu vanotambura chinhu ichocho chinobudirira, kana tikaronga tiri pamwe chete. So there is a lot of things zvatinofana kudzidza pane kuti there is a power in unity, and the devil is doing a great job in panguva ino yatiri kurarama yekuseparata vanhu, something like that. Yokuti you can see right now kuti people avachazi even in havana kubatana even ne-social media yakazouya iyoyi. Kuona umwe munhu achiposta vamwe vanhu, something like that, achiposta vangoona umwe munhu asiri kukati, for example, vangoona umwe munhu ari kutambudzika ari mumastreet, then vanotora that person video, something like that, and they show vanhu kuti ona itarisa ndinero, something like that, and they expose someone. But love, you need to say love, it cover. Glory to God. So there's a lot of things zviri kushowa kuti vanhu varongozvitsvagira pachavo kuti mbiri iuye kwavari. People are no longer in unity. Unongokandawo kana watoona munhu achirohwa, something like that, zviri easy kuti utore picture then wokandira pasocial media then wotsvaga macomments anokomenda. Zviri very easy. Kana anything, kana vanhu achitambudzika, something like that, and kwese zviri kumachechi kupu, unoona mwana achitora mavideo achiita semapictures vachiita se, and vachiuya vachimaposta pauya apa. That is not love. Is love. Love inoita se cover all multitude of sin. So tikanzwisa power of unity. Some people varipo vamwe vanhu vanotoda kutokavhiridzira, kutovakavhiridzira, so hautombovapinzi pasocial media kuti vanhu vazive kuti ndo zvinhu zvauri kuita zvakadai. I'm not saying kuti kune place yeizvozvo zvekuti maybe uri kudawo help yokuti ubatsire something, maybe you can show a proof, but hatiwanzi ku-encourage those things. Kuti uchida kubatsira munhu take ma-pictures, kana wabatsira vanhu take ma-pictures uchidai. No, that's not good. That's not good. Hazviziri right. Dafuti understand the power of unity. Kuti tikabatana, Satan anoshayiwa simba in this realm. Because chinhu chiri kuitika ndechekuti Satan ari kushandisa mari kuseparata vanhu, something like that. Arushandisa even social media iyoyi zvatirikutaura kuti ari aona basa rokutoita ipababa kuti akwanise kuseparata vanhu. There are a lot of people vakaita ma-break ups because ne-social media. Social media yaita zvinhu zvihombe. Some people vanoacta rude, something like that. Vanoposta zvese zvinhu zvavanga vawirirana kuti no, we are not going, I'm not encouraging fornication, but people zvinhu zvavanenge vawirirana kuti no, we are not going to post it, and some people anoposta those stuffs. So kuti vanhu avachazi in the unity. I think kuna Timothy panoda kuti no, in the last days there's kuchava nema-truth breakers. Kuchava nema-truth breakers. Ma-truth breakers vanhu vakaita sei? Vanhu vanoti munoronga chinhu and anozodambura that chisungu. Munotoronga mese ipapapo, but pamunobuda zvinenge zvatosiyana. So there's a lot of things zvatinokwanisa kuti ti-understand tonight kuti upenyu hwedu huenderere mberi, kuti our life yedu, kuti Satan timushayisa simba. Because really talking, devil
ari kuita awana basa rekuseparata vanhu, rekuseparata mafamilies, rekuseparata anyone waangoona, and we became vulnerable. So glory to God. So tati Mwari vatibatsire musora nhasi kuti kwanise kuunderstanda shoko raMwari kuna Psalms 133 rinotaura kuti no, zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare. Zvinofadza sei, tarirai kunaka kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete nerugare. So chinhu chakanaka ichocho kuti hama dzogara pamwe chete nerugare, dzogara in unity, dzogara pamwe chete dzichinzwisisana hama. So ndo zvandoda kuti right now devil ari kurwisa zvakanyanyisa mafamilies haatauri ese mafamilies, a lot of things zviri kuitika mumafamily kuti hamusisina that unity, hamusisina kubatsirana mafamily. Yangu anoti yo zvionere something like that. Hamusisina kubatana. But we can understand something today. Kuti Bible rinoti rikumanze tarirai kunaka kwazvo. Just imagine kunaka kwazvo kana hama dzigara pamwe chete nerugare. Zvakanaka sei. Glory to God. Zvinenge zvakanaka. And right now paakubuda mamwe matheories akawandisisa zvimafilosofy zvakawandisa kuti no, you can't employ, haukwanisi kushandira kana hama yako, something like that. Haukwanisi kuti hama yako ishandire iwewe nekuti zviripo zvinhu zvinozowanda zviripo zvimwe zvinhu zvinozoitika break our relationship. So kuti tichengetedze our relationship ngatisapinza hama pabasa, ngatisaemploy hama pa. That is a liar. That is a lie. That is a wisdom inobva kuna Satan kuti vanhu vasasabatsirana vachienderera mberi kuti hey, unokwanisa kubatsira hama yako waita sei. So people are very selfish. They are no longer want to help even veropa ravo chaivo. They vanotoda kuti vamwe vanhu vaite vatobudirira vasiri in there, vasiri vefamily yavo vatobudirira than vefamily yavo. So they choose kutora vanhu. I am not judging, maybe vamwe vanhu vanozviita in the series yanduta, but I am encouraging people kuti let's help each other. Ngatikwanise kubatsira vamwe vedu. And I know kuti there is a lot of people here. This statement is very true. Kuti a lot of people right now they don't want kuti my relatives ashandidzane navo. They don't want kuti my relatives ese kuti ashandidzane navo. Muzanenge achita no, isusu chehwedu chete ukama. Ngatingochengetedza ukama. Tungochengetedza ukama. But ukama ndehupi, relationship ndeipi iwo usiri kupa. A relationship takati every love feel kana waita wapa something. Love is fulfilled when you give something. Love is fulfilled when you give something. And takati our love as a Christian is a sacrificial. Unotoda vamwe vanhu asingadeki. And you always cover for those who love. For you are honored. Unongwa chivakaviridza. Tika understand our families anobudirira. Ku understand no taubudirira pamwe chete. With that spirit yokubudirira kumotivate vamwe vedu kuti vabudirire. Kana tisingakwanisi kuva some people don't know inini zvakanaka my family may provide kana zvekudya, something like that. But hanzi auzuchenjera uhoho. Auzuchenjera kana ulingoti imimi ndimi mega munenge mchida ngozikana kuti no zvinhu zvakanaka isusu tisu vekugova. Yeah, some people they are like that kuti
vada kungozikana ivo kuti no havadi kubatsira vamwe vanhu kuti vave the same level yevari. Vamwe vanhu havadi kubatsira vamwe vanhu kuti vave the same level yavari iyo. Vanonge vachingoda kungoti ivo vaprovide nezvinhu zviri temporary kuti no alright tavapa chekudya tavapa something like that, but havadi kudevelopa those people kuti vaende pane chimwe chikava, vaende pane imwe level kana the level yavari kana the level inovapfuura. Vanonge vachingoda kungopa vanhu vanonga kana chiri chikafu vanonga vachingoda kana iri hove vanonga vachingopa, but hanzi uchenjeri hwepasi pano even kudenga hanzi upenzi. Hanzi zviri nani kudzidzisa munhu kubata hove pane kumpa. Hanzi anotopa hove muvengi. Glory to God. So kudzidzisa munhu kuti unobata sehove zviri important, like spoon feeding, like kungompa hove dzacho. Ukadzidzisa munhu kushamwari hove dzinobatwa sei, ukadzidzisa munhu kuti hove dzinobatwa sei, there's no need yekuti urambe uchimupa. Ukadzidzisa munhu kuti hove dzinobatwa sei, there is no need yekuti urambe uchipa munhu hove, because paanongofunga anongo apply the same wisdom yawakamuudza. So ngatibatsirane as family, ngatisimudzirane semhuri, and I think jealous ndo chinhu chanyanya kukonze. Jealous even there is a place also yekuti yes you can put someone in your life, even relatives, yes they can disappoint you, I know, but everyone munhu anokudisappointa, but zvinozongorwadza chiri kuti ndoe family yako akudisappointa, but munhu wese anokwanisa kukudisappointa. And sometimes zvimwe zvinhu kana zvaunoitirwa nemunhu ari close ako, ari kana mashamwari yako, haukwanisi kutozviona kuti akuitira zvinhu zviri wrong because unenge uchimuda. Asi kana ukazoitirwa chinhu, sometimes ukaitirwa chinhu nemunhu neukama hwako unogumbuka, because unonga uchifunga that person uye haafani kukutadzira, but vese vanhu. So ngati understand kuti we need to help each other. Ngatifarire kubudira kwoumwe wedu, ngatikurudzire kubudira kwoumwe wedu. Hanzi kubudira kwoumwe wedu ndo kubudirira kwedu. So ngati encourage kuti umwe munhu wedu akabudira nesuwo tabudirira. And tika encourage umwe munhu ari pasi kusvikira asimuka, that person it's rare kuti azokukanganwa iwo. I know zvinoitika, but it's rare kuti some munhu akadaro aite se akukanganwei. So ngatisimudzirane, ngatichengete nherera, ngatichengete all people vanoda our help. Ngativape help yavakafanira kupiwa. Kana vachida yechikoro, kana vachida ye-knowledge, vape knowledge. So that is a wisdom. It's a wisdom. Kuziva munhu zvaanoda, kustudy munhu kuti anoda chinhu chaka. It's a wisdom. Not kuita zvese. But some love, you need to study. Imwe haundoshowa love kune umwe munhu. Kwaari it's not ariziri rudo. Love yaunoshowa kune umwe munhu, anditika kwa kumunhu wowo it's not a love anymore. So you need to wisdom kustudy kuti uyu munhu anomboda kuti chi. But sometimes zvimwe zvinhu unokwanisa kungozviitira pachako iwewe kuti zvinakidze but zvisiri kunakidza umwe munhu. So love unofana kutostudy futi zvinoda munhu, and poita pay the price yezvaanoda. That is love. You suffer for it. Love. Because Jesus Christ anotaura kuti no, I lay down my life kune my disciples. I don't know, I lay down kune vandino. I lay down my life kuti akapa upenyu hwake pane vanhu vaanoda. So tinofana ku understand there is a power in unity. Tikabatana as a family, Satan anoshayiwa mukana. Tikabatana as a family, hanzi akanaka sekana hama dzichigara pamwe chete nerugare. Jealous achizo chinhu chakanaka. Stop, ngatimire kuita jealous.
jealous arina kunaka. Jealous unenge jealous rangu vanongoti unenge uchingoti no zvine mu jealous definition ye jealous ndengototi unenge uchiti kana zvine munhu hazvina kumukodzera zvakakodzera inini, zvino umwe munhu hazvina kukodzera iye that person zvakakodzera kune iwewe. Chese unenge uchingoti ndio. So all kind of those things zvinongova pa self centered kuti unenge uchingoti chine munhu ndechako chakakodzera iye hachina kumukodzera chakakodzera iwewe. That's jealous. Kana uchingoona chese chine munhu uroti wotokudzwa tobhoekana nemunhu kana azvipfekera zvinhu zvako uzwatobhoekana, ndo ma-signs of jealousy iwayo. Ma-signs of jealousy ndeyekuti ukaona munhu aine chinhu chake unotobhoekana, ukaona umwe munhu akapfeka bhutsu yausina unotobhoekana, ukaona umwe munhu achifamba nemoto yausina unotobhoekana. That's jealous. Iyo ndo jealousy iroro. Jealousy inongorwadzirirwa chete kuti audeserve munhu anazvo adeserve kuva nazvo. Glory to God. But from today our life will never be same again. Let's encourage, let's praise him vanhu anazvo. Ndo kuti zviuyo kwati ukafarira zvoumwe zvinouya kwako. There's an impartation. Glory to God. So tinofuna ku understand family change is very important. Glory to God. Even in our churches, unity is very important in my churches. Kuna Acts 1 verse 1. Inotaka kuti ngativhure Acts 1 verse 1. It's a very powerful kuti tifambe tichiziva but there is a power in unity. So toti tinzwe kuti mumachechi tikaita unity there's a lot of things zvinoitika. Tinokwanisa kusava in the unity mumachechi tinokwanisa kungotaura nemuromo kuti takabatana but our hearts dzisina kuconnecta tisiri in one accord. Like vanhu vekuna Genesis 11 hanzi vanga vakabatana vanhu ivavo and in their imagination vanga vazvinhu zvese zvanga zvatoitika in the vanga vatoimagina kuti zvinhu zvakanaka kuti vanga vatobudirira kutovaka kuenda kumusoro kudenga vanga vatobudirira. So ngatinzwe kuna Acts 1 ndizvo kuti kuri kuzi chi Acts 1 ngandiverenge Acts 1 Acts 2 very Acts 2 Acts 2 says, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And there suddenly came sound from heaven as a rushing wind, and it filled all houses where they were sitting, and there were appeared unto them clovers tongue like as fire, and set up, and they were the result and they were filled they were all filled with the Holy Ghost, and they began to speak with the tongues as the Spirit gave them utterance. So apart the power iri pakubatana hanzi madisciples paanga akamira mweya mutsvene hanzi vanga vakamira with one accord. This is church kuti vanga vakamira with one accord, vanga vari in the one place and vari in the one accord. Right now we can be in one place but not in one accord. We can be in one church but not in one accord. So tongona ngoti zvimwe zvinhu zvonga zviitikira vamwe vanhu, zvimwe zvinhu zvichinjenga vamwe vanhu kuti pari tikava in one accord tive tiri one place then tova ne one accord tova nechinangwa chimwe chete. So the result yacho ndekuti itozoona kuti the result yokuva in the unity ndekwan they were all filled kuti all my disciples apana pane vamwe vakaita se vasina kuzadzwa but hands they all filled with the Holy Ghost. Andika kuti vese vakazadza both they are in one accord and they are in one place.
So you can be one, tinokwanisa kuva in the one place, tisiri in one accord. The disciples, the disciples, they were all in one accord, and they were in one place. So we pray that ngative in one accord in our churches. Kuti pastor, the head of the church, vanenge vachifunga, vanenge vaine vision, and but vamwe vanhu vanenge vasina that vision. Vashoma shoma ndo vanenge vachikwanisa kukecha that vision yemutungamiriri. Vamwe vacho vari kuzasa sometimes vanenge vachitochema vachiita sei kuti panenge pasina one accord, panenge pasina. Yes, we are in the one place, but they were apana one accord. Hatisi kuziva the purpose why we are in church. Hatisi kuziva kuti tumbo save. Hatisi kuziva. We are not in one accord. Yes, we are in the one place, but we are not in one accord. Glory to God. Mwari ngavatite zvakanaka. Tikakwanisa kubatana in our churches, zvimwe zvinhu zvinopera. Glory to God. So ngatinzwe futi kuti chii chakaitika iyo pana Acts 2 ipapa verse 44. Ngatinzwe futi so that tinokwanisa kunzwisa zvinhu zvatiri kureva panapa. Acts 2 verse 44. Yeah. Inotaura kuti hanzi, and all that believed were together. And all that believed, they were together. They were together and had all things in common, and sold their possessions and the goods, and parted them all men as every man had need. And they continued daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house did eat there with gladness and a single of heart, praising God, having favor with all people, and Lord added to the church daily such as should be served. So in short, pangutaura ngozichi vanzi madisciples akatanga kuwanda, and vese vakava ne1 futi chi accord, nekuti vakatanga kutengesa zvinhu zvavanga vainazvo, maposition avanga vainavo, vachiuya vachitsvaga kuti ari kushaya ndiani pakati pedu, asina chakati ndiani. This is church, ndo church yatinofana kumira panzvimbo, charity, kupa, kutaura kuti in the church hapafani kuita vanenge vachishaya. So hanzi vakatengesa zvese zvavanga vainazvo, and vanhu vanga vaine one accord, vachiita breaking of bread muchechi, vachiita house to house, vachifambirana vachiita sei. Right now lot of people varume vachichi havafambirani, lot of people varume vachichi havafambirani. Tinongosangana muchechi but hatizowani nguva futi yekuita sei yekufambira. But this church hanzi yaita sei yaifambirana, uko wadai uyo adai vachifambirana, because vanhu vanga vari in the unit, vanga vari the one accord, vaiziva kwavari kuenda. Glory to God. So Mwari toti vatite zvakanaka, tikanzwisisa tinoenda kure, tikanzwisisa the unity tinoenda kure, tikanzwisisa the power of unity muma churches, because and they added and the number of my believers rakamba chiediwa each and every day, because panga paita giving, panga paita zvese zvakawanda zvanga zvichiitika zvanga zvakanaka in this church yekutanga iyi iri kuna Acts. So tese tinokwanisa kungotora manotsi ipapapa kuti zvinhu zvifambe zvakanaka as believers. Ndozvinhu zvatinofana kuisa pamberi izvozvo. One accord, ngatite zvinhu ne-one accord. Yes, a building tingakwanisa kuva tiri in the building, but tinokwanisa kusava, tinokwanisa kunge takaseparatana pamoyo, moyo yedu ngaibatane pamwe chete, ngatite chinhu one. Let's save Christ. Glory to God. So tinokwanisa toti nzwisise, as I said, kuti
kuti devil chinhu chaari kushanda ndechekuseparata mabeliever, ndechekuseparata vanhu, mafamilies, ndechekuita anything chaanokwanisa kuita kuseparata vanhu. And people, we can be deceived, even mari, something like that is also all those stuffs tinokwanisa kuti deceiver. Kukaita mari wakutofunga kuti vamwe vanhu havazi important, kana ukangoita zvimwe, ukangoita zvinhu zviri zvakawanda kudarika zvevamwe, wakutodezeta chihukama wako nevamwe vanhu. Material things ngasabvisa ukama hwedu. Kuva nezvinhu ngakusati separate our relationships. Ukama is very important. We still need each other. Tikava nazvo tisina, tiri vamwe chete muna Christ. Glory to God. So ngapasava nechimwe chinhu chanzi nepoandano hakusisina chingandiseparata nedo rwaMwari. Hanzi kunyange rufu, kunyange chii. Let's learn to stand with each other. Let not money separate us, or material thing ngazati separate. Chinhu zvese zvaunoita uri kuitira vanhu. Ukavaka imba yako vanhu votadza kuuya vachikomenda kuti yakanaka, unotsamwa. Ukaita anything, ukatenga mota yako urege vanhu urega kukwira mukati, urega kuikomenda kuti yakanaka, hazvikuitirawo zvakanaka. So tinoitoita zvinhu so that vanhu vanokwanisa kuuya vachiona kuti chinhu chakanaka. Hakuna life yaunorarama yaunoti iyi life ndozviraramira ndega. Tiri kuraramira vamwe vanhu. Kutoti utomuka, utoenda kana wakachena, ukatotadza kuudzwa nevanhu kuti wakachena, unotoboekana. So life tiri kurarama, tingaita sokuti takasiyana, but unotodawo comment kubva muvanhu. Unotoda comment. Ukatenga imba yako yakanaka, imba iyoyo vanhu vakakuudza kuti yakanaka, inenge isina kunaka. Ukatenga mota vanhu vakakuudza kuti haina kunaka, inenge isina kunaka. So what I'm saying, ndiri ngotaura kuti zvinhu zvese zvatinoita kazhinji kacho tiri kuzviitira so that vamwe zvinoaccommodate vamwe vanhu. Vamwe vanhu vanoitirwa zvakanaka nezvinhu zvatinenge tava nazvo. So material things ngasafila sekuti tava different nevamwe vanhu. Kuita zvinhu zvakawanda, kuita zvinhu zvihombe in this life ngasaita sokuti tava different, ngasaita kuti tava different from people vasati vane zvimwe zvinhu zvakawanda. Life inopa vanhu vese machances, and life inopa vanhu vese machances. So ngatigare in unity, ngatibatsirane upenyu hwedu huende kumberi. Let's support each other. Imba yako accommodate vanhu vanotofila kunaka kwayo kuaccommodate vanhu kuti vagare mukati mairi. Chinhu chese chinenge chakanaka kana chaaccommodate vanhu. Ngatisaitwa dominated nezvinhu. Mari ngaisati controller kuti venge hama tiseparate ourselves from relatives. Mari ngaisaita zvokudaro, but mari ngaitibatanidze. All things zvatinazvo ngazvibatanidze, ngazvitibatanidze. Glory to God. Mwari vatite zvaka. In my marriages there is something very very powerful. Satan ari kushanda zvisingaiti in our marriages right now to separate. Kuti sometimes asati anyasa kunzwisa the power of unity, kuti vanhu two vakabatana in the marriage, there's a lot of things zvavanokwanisa kukonga. So kuna Ecclesiastes, kuna Muparidzi 4 verse 12 inotaura hanzi munhu mumwe chete angakuri 9 hanzi kandiverenge Muparidzi 4 verse 9 hanzi vaviri vari nani pane mumwe chete, vaviri vari nani pane mumwe chete, vaviri vari nani. So this is Bible riri kurecommend kuti no, vaviri vari nani pane mumwe chete.
So find out the reason why you are two, or why usiri one. Find out that reason why chinzi vaviri vari nani pane one. This is mpari dzakanyora nokuti vano mugove wakanaka pakushanda kwavo. Vane mugove wakanaka pakushanda kwavo. So let's use this opportunity yokuti kana tiri two in house, kana tiri two, takaiswa two, pakaiswa murume nemukadzi. Murume nemukadzi, hapana kuiswa murume nemurume. Iva vashandzani, but kana pakaiswa murume nemukadzi, vanhu ivava vari very powerful. They can do whatever. Vanokwanisa kuita zvinhu zvihombe kana vakafungira pamwe chete, vakava nepurpose imwe chete. They can do zvinhu zviri great, but the problem inozongouya kana vanhu vaseparate. Vanokwanisa kuva in one place, vanokwanisa kunge vari muone imba, but vasiri vari umwe naumwe achifunga zvinhu zvake. But Bible rakati no, two are better than one. Two very better than one. So vanhu two vaka understand izvozvozvo kuti nei tiri two vanokwanisa kuita zvinhu zvihombe. And Satan anoda kuuya achiseparate those things. So but vanhu two vakamira, Satan akwanisa kumira. Ngatinzwise even from the family yekutanga, Adam na Eve. Zvinotooneka there's something changa chiri wrong, because zvinonzi Eve akateerera kuna another voice. Haana kukeepa that covenant. Havana kukeepa zvavanga taurwa naMwari. Eve akateerera another voice, and Eve was deceived. Kuna 2 Corinthians kutaura kuti Eve ndiye akaitwa deceived. Akaitwa deceived. So kudeceive kwa Eve kwakaita kuti imba icollapse, kwakaita the presence yaMwari itame. Eve was deceived. Vanga vasiri pamwe chete. So tika understand the purpose of God, tika nzwisisa, hakuna any word rine mutsimba ringakwanisa kuputsa our marriages. Chinhu chaputsa marriages kazhinji kacho inyaya yezvinotaura vanhu kunze, inyaya dzatinonzwa kunze, inyaya zvatinoudzwa kunze, but isusu tinenge tiine zvedu zviri powerful than saka zvinhu zvekunze tikanyanya kuplaga ourselves to the world, letting plug ourselves kuti vanhu vari kuti chii something like that about our marriage. So those things ndo zvinokwanisa kuputsa our unity. Vanhu two vanokwanisa kuita zvinhu zvihombe. Glory to God. So let's not anyone akupute akuseparate zvakabatwa naJehovha. Ngapasava nomwe munhu anokwanisa kuchiseparate. There is a power in unity. Glory to God. Tava kutopedza. So Satan ari kushanda zvakanyanyisisa. So toda kuti tinzwisise this thing, so that atirasiki kuti unity yatiri kutsvaga yakamboita sei. I think ngandikurumidze John 17. I think ndakutopedza right now John 17. Taunzwisa kuti Jesu paakauya panapa anga kaita John 17 verse 20. Inotanzi munyengetero wangu hauzi waava voga, ndinonyengetera avo vachazotenda kwandiri kubudikidza nemharidzo yavo, kuti vose vave vamwe. Ndi Jesus Christ, ndo the prayer ya Jesus Christ, kuti no, vese vanhu ngavave vamwe, vese vanhu ngavave in unity, vose vanhu ngavave vamwe. That's the prayer, that is the powerful prayer ya Jesus. Vose vanhu ngavave vamwe. Glory to God. Vose vanhu kuti vose vave vamwe. Baba, sezvo imi muri mandiri uye ini ndiri mamuri, na ivo ngavavewo matiri, kuitira kuti nyika igotenda kuti makandituma. So glory to God. So Jesus Christ ari kubudisa something kuti no, isu ukama wedu, isu we are one. We know the Trinity, kuti kunoti God Father, God Son, God Holy Spirit. Zvese zvinobatana pamwe chete. Zvinobatana pamwe chete. And from Genesis 1 verse 26 vakati God said let us
make men in our let us, it was plural, panga paina God Father, God Son, God Holy Spirit, kuti vanga vakabatana. So this is the prayer ya Jesus Christ, kuti no, vanhu ngavave vamwe nekuti isusu tiri vamwe. And Jesus Christ achiuya pando zvaingotaura kuti nini baba vari mandiri, baba vari mandiri, ini ndiri muna baba. So the purpose ndekuva pamwe chete, haizi yekuti separate. Mwari toti vatite zvakanaka. Ndichipedzisa kupedzisa na Ephesians 4. Glory to God. Ephesians 4 verse 11 verse ngakutanga verse 1 okay ngatange pa verse 11. Ephesians 4 verse 11. Ndiye akapa vamwe kuti vave vaapostore, vamwe kuti vave vaprofita, vamwe kuti vave vavhangeri, uye vamwe kuti vave vafudzi navadzidzisi. So ndi Jesu Kristu akapa izvozvo. Akapa kuti vamwe vave mapastors, vamwe vave maevangelists, vamwe vave maapostles, vamwe vave mateachers, vamwe vave maprophets. Ndi Jesu Kristu akapa these gifts. So what is the purpose of these gifts? Kuti vagadzirire vanhu vaMwari pabasa rokushumira, kuitira muviri wa Kristu, kudzamara isu tose tasvika pahumwe mukutenda uye nomukuziva mwanakomana waMwari. Sapa munhu akakura akasvika pachiyero chose. So zvinotaura all those people, fivefold ministry dzakagadza kuti vanhu vose vasvike pa same unity of faith, kuva ne kusvika pa the unity of faith. Vanhu vose vakagadzirwa, ndo zvakaisiwa fivefold ministry, kuti vanhu vose vasvike pavanhu vane unity of faith, till all come in the unity of faith. Till all come in the unity of faith. So the unity of faith ndo yatiri kukurudzira kuti tese tisvike patiri kubatana mukutenda, patinosvika pakuva nehumwe chete mukutenda muna Jesus Christ, nokuva knowledge muna Jesus Christ, ndo patinofanira kusvika ipapo. So umwe munhu anovhunza kuti no, kuva tingakwanisa sei kuva in the same unit? Zvinorevei kuva in the to come in the unit of faith? Zvinomborevei to come into the unit of faith is to wake up with the same reason. Wake up with the same reason. Atichamuki to do sin, takuenda kubasa, so that the glory of God inooneka, so that zvinhu zvese zvinooneka kuti zveshua takareceive Jesus Christ. We woke up with the same mentality yokupusha the kingdom of God iende forward. Yes, we can look atikwanisi kuita zvinhu zvimwe chete as right now vanhu vari kundi tarisa right now, we are not look same, andika hatina kufanana, but inokwanisa kufanana naye. Hatina kufanana tese right now, nevari kundi vakantarisa right now, hatina kufanana, but inokwanisa kufanana na Jesus Christ. Why? Until tasvika pa the unit of faith. Kuva ne unit of faith ndo kunge tese takuita chinhu with one accord, tese takuita wake up with a one mind, tichiita one reason yokupusha the kingdom of God iendere mberi. Tinge tasvika in the unity of faith, unity of faith. To ndekuti tese tinenge tasvika pakubatana mukutenda kwedu, pasina kuti umwe munhu ari kubhilivha zvakadai, umwe munhu ari kubhilivha kuzvakadai, umwe munhu ari kubhilivha kubira umwe munhu, but tese tasvika pa the unity of faith yekuti tinoda kuona the name of Jesus Christ ichitwa glorified mumabasa edu, toda kuona the name of Jesus ichitwa glorified mukwese kwatinoenda.
So you don't wake up, try to sin, something like that. All those things, you just wake up with that mind. Yekupusha the kingdom of God yendembere. You just wake up with that same mind. Kunondoda kuti Jesus Christ are glorified today, and izvozvo Mwari twati vatibatsire. Glory to God. I hope Mwari vatita zvakanaka. So hatisi kuchandira mberi. I think tindazonyanyisa nguva yedu yamhanya singaite. So Mwari ngatite zvakanaka. Tive ne one unity. Tive ne unity. There's a power in unity. Baba Jesu antano ndinokumbira kuti imi muve vamwe nekuti susu tiri vamwe. Kuti tida kufanana naye Jesu Kristu ngative vamwe. Tida kufanana naye Jesus Christ. Recommend kuti tive one. Glory to God. So in the families, I encouraging you kuti mubatane. Kuti there's something zvanga zvisiri kuitika zvakanaka in the family, in the marriage. It can take two to fight, but zvinogona kutora one chete to solve that messy. It can take two to fight, but kwanisa kutora one chete kusolve that issue. Vanhu tu vangaerwa, but pavanhu tu panga pawanike munhu one anosolve the issue. That is leadership. Mukuru ndiani? Mukuru munhu anotsvaga solution kana panenge paitika mistake. In the marriage, mukuru munhu anotsvaga solution pane problem. Kana paita problem, munhu mukuru anotsvaga solution. Munhu mukuru anotsvaga solution kana paitika problem. Ndiye munhu muombe anotsvaga solution. Blame umwe munhu da anotsvaga solution. Ndiye munhu mukuru. He suffer, he laid down his life for others. Munhu mukuru ane self control. So zvingatora vanhu vakawanda kunetsana, but ngapaite munhu one find a solution in your family. I pray that you are the one find a solution. I pray that you are the peacemaker in your family. Be a peacemaker, not a troublemaker. Glory to God. Mwari ngavatite zvakanaka. I hope you are being blessed ne teaching hii. Glory to God. So andisha tisikuendera mberi, toti Mwari atite zvakanaka. So ngatiendere mberi. Mwari achitita zvakanaka, chigadzisa ukama hwedu hwekuchechi, chigadzisa ukama hwedu hwefamily, chigadzisa futi ukama hwedu in the marriages, kukatasvika in the unity of faith. And hakuna chinhu chinozotikurira nezita raJesu Kristu. And I pray right now kuti if you are sick, be healed right now. Be healed in Jesus Christ. Be healed body, be healed headache. Go in Jesus Christ. I pray that you may receive whatever you need. God said, I shall supply all your needs according to his riches and glory in the name of Jesus. Whatever you are expecting, I join faith with you right now. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus Christ. And I command to the body to be healed. Blood disease be cleansed in Jesus Christ. It is done. Maringatite zvakanaka. Maringatite zvakanaka. Glory to God. Ngatibatane on Sunday.